right zvatanga. Ladies and gentlemen, ndadzoka ndine nyaya panapa tingati chijoka chiri kubva nekuna Elon Musk. I think ndakatarisa nyaya iyi kai ndikuona kunge zvinhu zvadhakwa zvakuita zvichinotsimbirira bato reZANU-PF. Why ndiri kudaro? Ndiri kuti vanogona kunge vakutsimbirirwa because these people vazhinji vacho ndo vanozikanwa vachirova basa repropaganda zvakanyanya. Timu reZANU-PF rana masocial medias eZANU-PF vanonyeba zvisingaiti. Saka iko zvinezvi atingati propaganda is not like tingati kunyeba. Propaganda is not manyeba, but in the way inogadzirwa nayo, it's like my machines. Saka Elon Musk muridzi weX kayo yaizikana chinzi Twitter ari kutaura kuti anyone caught promoting propaganda will be suspended from X. Pari kunzi ani nani achabatwa achisimbisa kana kuti achifambisa zvepropaganda, achipromota propaganda ari kususpendwa, ari kubviswa paX. Ende tikuziva kuti X ndo the biggest platform iri kuchimhanya iko zvinezvi tingataura kwese kwese munyika, everywhere kwatingataura kwese kwatingafunga X ndo iri kuita zvinhu zvacho, ndo vakuru vezvemasocial media. Even ZANU-PF ndiko yakatosimbira kuX ikoko, but ndo nyaya yatangosangana nayo panapa pari kunzi aiwa anenge abatwa. Saka tungoti it's bad news for ZANU-PF. Amen. Nyaya iyi uri kuiona usiye wakaitarisa. What do you think panyaya iyo kwa Elon Musk iyo? You tell me in the comment section.